Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe muri rudadiso, pasina imimi hatipo, musipo hatipo, zvichireva kuti iwe neni tine basa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, tichiri munzvimbo yekwasadza. Tine imwe nhau zvakare iyo yatafungidzira kuti tinoziva kuti vazhinji venyu vanokwanisa kunge vachitonga nhau dzakadaro. Ndina mukoma vandinawo panapa, vane nhau yavo yavaroda kutaura nemi. Mhuri yeZimbabwe muinzwewo kamunzwe kuti zviriko here, kana zviriko zvinofambiswa sei. Tinozviziva na Tezvara, munhu wese almost munhu wese nditezvara, almost munhu wese mukwasha, zvichienda nekuti pachitiko ichocho wakamira sei. Asi zviriko here naye vana Tezvara? Ndo mubvunzo wangu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndonzi tachenda kuenda ndakaroro kunonzi kwamagweta Chivhu, kwaichengetwa mukadzi wangu kwakuri pamusha kwamai vake. Kuri kumusha kwamai vake ndakamutora ine 18 years, but taita vana vedu 3 ndo pakazoti zvinezvi last month mwedzi watapfuura uyu ndo pakafona vamwe vaiti ndini tete vemukadzi wenyu. Vandataura navo mbavazondifonera chitatu chapfuura chewiki ratabva iri, mbavati zvonitiri kumbira kusangana nemukadzi wenyu kumusha kwambuya. Vandauti alright, mukadzi mbaenda musi Saturday musi wa4, aenda musi wa4 Sunday ndo pawakazofona zvekuma 3 vachitaura kuti baba wake vati vari kumuda kuHarare. Vanangoti it's okay. Ndo pakazoti manhere acho ndo pakati baba wacho vari kuti ndo baba wacho ina handivazivi, hatisati taonana. Zvikanzi mukadzi wako toda kutomboenda naye, ane chivanhu chaaroda kunoitirwa, ane zita rambuya, saka ada kunomira ada kunotetekerwa ari paguva. Ndati no, asi baba zvingaite here zvekuti mungangoti hamuna kundiudza munomurerera. Ndoziva kuti anozodzoka anenge akarererwa zvinenge zviri zvei. Zvikanzi iwe hautonzwisise. Ndo pawakabva pana vandakata foni, mbawabva wafona futi. Zvikanzi mai wako ihure, hauna baba, uri munhu asinganzwisise, unofanira kuteedzera zvatotaura nekuti isusu tisi varidzi vemwana. Saka indakabva ndazopedzera ndakata foni, vakati ini ndoda kutora, tichauya tokutorera vana ivavo nekuti vana ivavo ukaita zvekutamba vanoita marombi. Teta tetekera zvateta tetekera, tine midzimu yedu isusu kwamutoko yatinotetekera kuti zvinhu zvedu zviiti. Saka inini kubvawo takapedza kutaura chitatu, pandazovaisira message ndikati mati muri kuda kurasitora vana zvarini, nekuti inini vana vadiki. Umwe wacho ari grade 4, umwe wacho ane 4 years, umwe wacho ane 3 years. Handikwanise kugara navo. Saka nai muda kutora vana, muda kugara navo, shuya mitese mutore vana. Saka mbavabva vati haunzwisise iwewe. Zvatava kutoita isusu ndezvekuti ndikasauya ndikasanokuvarira kumapurisa,
iwewe ndichakutora ndopedza newe, kana ndapedza newe ndotora mwana wangu ndochengeta. Saka ziya kuti ndiri kuuya, ndopatakapedzera kutaura ipapo. Ini vanhu ava ndivaziya, hatisati taonana, hatisati tambotaura tese. Inyaya kungotaura pafoni munhu wandisati ndamboona. Ko chatingade kunzwisisa ndechekuti imimi makaroora here? Ndakambonobviswa hangu mubhijana. Muchibvisa kunani? Kwana mbuya kwandaiziya. Iye mukadzi achiti vabereki vake vari kupi? Mukadzi aiti baba vake haasi kuziva kuti vari kupi. Mai vake ndo vanga vakafa. Saka ini ndakamutorera kwana mbuya kwaanga akarerwa. Saka ari kuuya akatora mudzimai wenyu, imi makamuona here? Handina kumuona, akaita zvokufona achiti ndini tete. Saka vekwana sekuru kwai kune mudzimai vakatoti vaivandifonerawo vachiti hama dzake takazonzwa kuti dziriko. Saka ndakangoti saka zvinhu zviri straight, munhu ngaite se ngaenda anosangana nehama. Ini hatikwanise kuti tikabuda tese mombe, mbudzi, huku zvinozovharirwa nani vanhu vachiri vadiki. Ini ndakati indosara hangu tozoronga pekuti tozoenda tese tonoona vanhu. Saka imi muchiyasofunga mega, muri kuona mukadzi wenyu akaenda kuhama dzake here zvechokwadi dziri kukutuka idzi, kana kuti anogona kunge akatoenda kuchikomba? Inini akaenda kuhama dzake, maonero andakaita handiti dzogona kunge dziri hama dzake, asi problem ndeyekuti vakutuka vabereki vangu. Hazvikwanisike kuti munhu udze umwe munhu kuti mai vako ihori, iwe usati wambovaona mai vacho, kana nemakore acho avainawo mukavaona mai vacho, munotoshamisika kuti munhu uyu angataura kuti mai vake hore. Ende ini mai vangu vanongori tiringori family yedu isusu, havana kumbobvira vaita zvokuti vane vamwe vana vekuti vakamboenda mubhawa vakamboita sei, havana kumbobvira vadaro. Kuda mune masoko amunogona kunge makataura imimi asina kuvafadza, saka dzanga dzahasha vakungotaurawo? Mashoko asina kuvafadza andakaona andakataura ini ndeyekubvunza kuti ndiri mukwasha wenyu, munondiudzawo kuti tine maprograms akadai tochitanga tanyatsonzwisisana, ndopawakatanga kuita hasha ipapo. Ko mukadzi wenyu munombomufonerawo? Mukadzi wangu inini kuenda kwaakaita foni yake yanga yakafa, akaenda asina foni. Saka taingoti pachivhu padhuze anoita sei ari kuenda achinodzoka, mva aenda asina foni. Saka musande yakambofonwa natete wacho achitaura, inini ndakanzwa voisi rake achitomboti baba akeila anditi, asi pakati baba akeila adataura newe ndakazonzwa tete wake variwo vaakutaura. Saka zvakandinetsa kuti chii chaichaitika. Kubva ipapo Sunday iyo yandakangonzwa voisi rake, hatina zvatakataura, asina kangonzwa voisi kuti ari bakela ada kutaura newe, ini ndasina kumupindura, handisati ndambotaura naye usikanasi. Asi mukadzi wenyu asati aenda makambotukana here? Tatisina kumbotukana. Maiwirirana? Taitowirirana chaizvo. Mwana mudiki ane 3 years ndiye akaramba kuenda, akati kana Didi musiri kuenda ini handisi kuenda. Akaramba kutochema manheru kusvika mwana iye atozosara. Waifanira kuenda naye. Chirongwa chatakupai machinzwa tonga itinzwe. Ndinogara ndichida kuti imimi muwe majudges. Munoitonga sei nhau iyo? Mukoma vasara vega, mukoma mudzimai wavo hapo, kuda achauya kuda haachadzoki, asi nhau yacho mainzwa. Imimi munoti chii? Iye kana mudzimai wako anzi ane chivanhu kana kuti zvoda kugadziriswa paari, zvinoitwa usipo here kana kuti uripo? Hongu izvi tinoziva kuti ndezvokwana Tezvara, asi ndiwo mubvunzo wangu, zvinoitwa murume asipo here kunzi taakumbogadzirisa mudzimai wako? Nezvinorerwa pamudzimai wako hauzozvizivi. Kana paine maproblems auzotanga kusangana nawo, zvinenge zvazvitsva zvakare. Kuroora akarererwa kare kuri nani, nekuti kuda anogara akuudza kuti sahwira zvinhu zvakamira zvakadai. Kana zvakuzoitwa maane mhuri, zvinenge zvaane mibvunzo. Murume haana kuramba kuti zvisagadziriswe, asi aiti ndodawo kuve in the picture yekuti chii chiri kuitika kumhuri yangu. Saka ndati tonga itinzwe mhuri yeZimbabwe. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana.